ndaambofa akabata mwana iye ndakatozvitaura wozi iwewe wakandidzinga pamba iwewe uchisara uchigara nemukadzi iye ndotambura nevana inini shuwa ndoita basa rekutengesa musika iwe uripo ende ndakatoenda kwasekuru makuire muchakaura ndakatozvitaura ndini hamusati mati mwana iye hamutombofa makamubata. Muri Zimbabwe tine nyaya yatauya nayo muzuva ranhasi, nyaya isingafadzi, inosuwisa, nyaya idzi tiri kusangana nadzo, nyaya dzakati wandei mukati mekurarama kwedu. Asi iri panapa handichagoni kutsanangura zvakawanda, ndingatsanangura nepasipo, asi gatinzwe kuvaridzi vemusha vachitiudza kuti nyaya yavo yakamira sei. Baba makasimbera? Tiri pedu makadiwa. Tiripo. Muri Zimbabwe ngade kuziva kuti zita renyu ndiani? Ndoti Tinashe Takawira. Alright, yeah, Takawira. Mungatiudzewo here kuti chii chanetsa mukati memba yenyu? Ana angu zvakazara zvandingauya pati nyaya yekundinetsa nemudzimai wangu hatisi kubata mwana. Tikagarisana kwenguva yakareba ndichiti akaita pamuviri pari kuzonobva kuda kunosununguka, asi sofa chazoita kuti ndidedze nditete wacho ari apa. Alright. Saka ndo zvaita kuti ndowadedze ndezvekuti ndatokundikana nazvo, ndatoshaya kuti ndoita sei. But ndichiri kurangarira kufambidzana kwedu nadzimai vangu nemukadzi wandakasiyana naye mushure menge ndatorana nadzimai vangu ava. Saka nemashoko akandibata, mukadzi akabva asvika pakundisendera audio yekuti hanzi handichafe ndakabata futi umwe mwana. Saka ndakutobatanidza nyaya dzacho ndokusangana nazvo musituation yandinayo so far, nditononge ndozvitokonzera matambudziko yayo. Alright. Une danho here rawakatora ende uda kuti undiudze kuti mashoko acho aiva ari kuti chii awakaudzwa? Mashoko aya handingakwanisi kutsanangurai, but neaudio yacho handingakwanisi kuti munogona kuteererawo. Alright, unogona kuti playere tinzwe kuti chii? Yeah. Ndakazvitaura, saka iwo wanga wati chii? Ndakazvitaura usini ndakanga ndarwadziwa nezvawakaita. Ndakatozvitaura ndaambofa akabata mwana iye ndakatozvitaura wozi iwewe wakandidzinga pamba iwewe uchisara uchigara nemukadzi iye ndotambura nevana inini shuwa ndoita basa rekutengesa musika iwe uripo ende ndakatoenda kwasekuru makuire muchakaura ndakatozvitaura ndini hamusati mati mwana iye hamutombofa makamubata. Okay, ndoaudio yacho? Ndoaudio yacho. Alright. Saka mumashure meaudio chii chamakazoita? Saka inini manje ndakazotsvaga sekuru wakataurwa paaudio iyi. Sekuru wakati handikwanise kubatsirai nemhuri yako, muridzi wenyaya akapinda mudare nenyaya idzi asipo. Alright. So imimi pari zvinezvi hamusati makwanisa kuwirirana nemudzimai wenyu wamakasiyana naye? Kuwirirana kwacho hatisati tawirirana, but nekuti akatsamwa nenhau yemudzimai wandakatorana naye. Alright, yeah, naita basa. Rikatinzwe matava nditete handiti? Nditete. Yeah, tete tiri kunzwa nyaya yekutsanangurwa nabamunini wenyu. Mungatudzere pfungwa dzenyu imimiwo nemaonero enyu kuti ndezvipi zvamungaite kuti mungoti mudambudziko rakakura zvino? Nyaya iyi ndakambozama kutsiura mwana wanzvadzi yangu kuti zvauri kuita izvi mukadzi uyu tinongomunzwa wamuraini kuti anobata-bata. Saka nekubva kwaita pamuviri ikokuko takambotaurirawo vamwe muukama hwedu, asi wakati inini wateta wacho ndimaitsigirai nemwana wanzvadzi yenyu. Saka izvezvi ndauya kunoku pakutongoshingawo kuti tione rubatsiro rwacho, tichatongoshingira kuti titsvage maiguru vacho ava tiuye nawo pano pamwe angabatsirikanawo. Kureva kuti imwe muzukuru wenyu akatotora murume wemunhu achiziva hake muraini? Aitozviziva, takatomutsiura akazviramba izvozvo.
kati ndadiwa hangu saka ngoda ndigare pamba here hazviiti ngatangosiyawo zvakadaro saka ine kuti ndirambe zvekuuya kuno kubatsirana naye hazviiti semwana wanzvadzi yangu. Alright, asi ndichibatanidza nyaya ikutora nabamunini nenyaya muri kutaura zvikuratidza kuti maiguru ava vanenge vakatobva munharaunda ndizvo chaizvo? Maiguru vakasuduruka kureva kuti hapana ruziva kwaari here mamusi kuziva kwaari? Ini zvangu handizivi kuti ari kupi. Ya muzvikuru wenyu akangonyararawo haana here mamwe mashoko aambotaura nemi? Inini kwandiri aingoti tete ini ndatokura ndibatsireiwo tete ndibatsireiwo saka ndatoti regai ndingosimuka kumba ndiuye ndibatsirane naye saka pazvatovapo takutoshinga tese kuti titsvage maiguru ava tivawane sekutaurwa wakaita kwasekuru kwacho kuti ndiye anodiwa totovatsvaga kusvika tavawana tidzoke navo kuno. Alright. Hatingazivi kuti mimba iyi yazobva tikunzwa ndi 85 yanga yakura zvakadii? Yanga yava ne 5 months. Zvakaoma. Motoshinga tete nekubatsirana nemwana wanzvadzi yenyu muchionesana muchitsiurana kuti nyaya dzakaita seidzidzi dzisaramba dzichiitika uyezve motobatsirana kutsvaga maiguru bcause mukatadza kuvatsvaga sekutaura kwamuri kuita zviroti hapana mamwe mabatsiriro amungagone kumuita. Dambudziko rinongoramba riri mochi mumba menyu. Handizive imimi tete nabamunini kana pana ane mashoko kupedzera aada kutaura. Ina handina zvangu mashoko. Alright, kobaba? Haini mashoko andingatotaurira ekutoti tinzwanane namaiguru wavo kuti nyaya dzacho dzifambe zvakanaka. Alright. Muri Zimbabwe ndo mashoko tanga tinawo. Ngatisangane muzvikamu zvinoteera tinoshuvira kuti tizoonana namaiguru vachitipa side ravo restori uyezve nekuzonzwa kuti nyaya iyi yakabatsirwa ikasvika pari.